Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pane imwe nguva iyo yekutoti ndaitorova mabig deals nevanhu vakaita sana Genimbi. I never thought kuti life can change in a minute. Ndaiva munhu ainge aine mari, but my life right now is messed up. You won't even believe kuti munhu aitova nemacontacts ana Genimbi tichitorova madhiri. Right now ndinogara kunonzi kuDeep Sloot kunoku kuSouth Africa. Kunyange kana ndikaudza vanhu, kunyange ndikarakidza vanhu mapictures, no one will ever believe kuti ndini. My life got messed up after ndavimba neimwe friend yangu. Usafa wakavimba nemunhu muneng'ina nekuti munhu anokurasisa. So this friend of mine, iye akabva achizondinzwira godo because ndainge ndakamuvimbisa kuti ndainge ndichazotaura naBoss G kuti vange vachizondigadzirira contract so that naiwo ange achizowanawo a contract, but a gas contract. But the guy ainge ari munhu ainge ari too fast mune zvinhu zvake zvose zvaainge achiita. Saka paakaona kuti ainge ablutikwa naBoss G, ndo paakabva achizotanga kublama inini, achifungidzira kuti maybe ndini ndainge ndichimunzwira godo, but ivo vakatotaura kutoti mvesi wako yawe ane mamwe mamoves ari too fast, handifarire munhu akadaro who is too forward, munhu unopora woti bhora pasi vanhu vokubatsira. So the guy ndaisatoziva kutoti iye akazoenda kun'anga ndokubva achizonondiroya. Ende kana vanhu vakakuudza kuti munhu wako uyu wauri kuwirirana naye anokwanisa kuzotokuwisira pasi, it becomes very difficult. There was a time when I had it all. Ndaiva nemari, motikari, vakadzi ava ndaita kuchinjanisa muSouth Africa because ndainge ndiri based muSouth Africa. Ndaiti vakadzi vemuno muSouth Africa kumusha kwacho ndichizviudza kuti there is no need yekuti ndinge ndichizorora zvekumhanya because vakadzi vainge vachitondikanganisa kuti ndinge ndichizofara. Ndaida kuti nhasi kana ndikati ndine uyu, mangwana then I fly and I go to another place and I'll be enjoying with another girl. Back in those days ndainge ndichitowirirana nevanhu vakaita sana Genimbi, and we used to go kunana Pablos and spend weekends sometimes in Cape Town kuti nhasi tarara tichinwa doro, then mangwana totomuka tatova kuCape Town kwaidzo motikari. We used to drive the latest cars. Ndainge ndiri type iyaya kunyange kuno kuSouth Africa vanhu vaitondiziva kuti today I can pull up in Range Rover, mangwana ndouya neimwe Mercedes Benz yekuti kwacho kwandinenge ndaenda ende ndaiwanzokufarira kuenda kunonwira mumalocation ndichida kutsvaka vasikana vaya vanenge vakanaka, because mugeto munowanika tumwe tumabhebhi tunenge twakanaka tuya tuchida zvinhu. Saka ndainge ndisingadi stara iya yekuti unonyenga musikana for a very long time. Ndaitongoda quick hustle lemusikana iye tobva tatosiyana. So ndaiti kana ndikaenda kunyange neG-Wagon pangava pari paSoweto apa, everyone will be just looking at me, vanyasoona kuti ya mvesi uyu ane mari. I never even imagined kuti nerimwe ramazuva ndichazotosvikawo pakutoshaya mari, because ndaingogara bank account yakangoti mako kuzara nemari. Kuti munhu ange achizondiudza kuti nerimwe ramazuva uchatogarawo mumukuku, ndaitoti never. Back home in Zim, vanhu vanondiziva vaindiziva ndichinzi Boss T. Ndaiva munhu wekuti ndaita mari dzangu ndakanyarara, ndaisafarira kuti ndinge ndichizova pamasocial media. Ndaingozviudza kuti munhu chingodya mari wakanyarara. Plus chimwe chaikonzeresa kuti ndisazofarira kana kutorwa mapictures kana kubuda pane mamwe malive aya aimboitwa naBoss G inhau yekuti ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizoonekwa nezvimwe zvimoko zvandaidanana nazvo, because ndaidanana nevasikana sometimes vaitosvika kana kuma90 something at the same time. Foni yangu yaizara nemanumbers evasikana, umwe noumwe ndichimuudza kuti ndoda kuzokuroora. Vamwe vacho vainge vatori vana vemaminista, vana vemafundisi, maprophets, ndichingodanana navo chete. I can say kuti business was booming, life was sweet, and ndaiva munhu ainge atori nemari. But today handina kana chandiinacho mukoma. I am living in a shack kunoku kuDeep Sloot. Dzimwe nguva ndinotoshaya kana zvokudya, and it all started because of my
person, my so-called best friend, ndiye akazondimushera madhiri angu ose. Saka ndichamuti Evans, inini naye we grew up in Mbare, takaenda tose kuchikoro, but inini ndainge ndiri ku private school, iye zvake ainge ari pa government school. Saka ku private school kwekwe ndokwakazoita kuti ndige ndichilinka nevanhu vakangosiyana siyana. Saka mukuzonolinka nevanhu vakasiyana siyana, that is when I ended up having my contacts emamwe ma boss of the bosses. Later on, we started hustling together. I believed kuti we were brothers because shungu dzedu dzainge dziri dzekuti tinge tichizoitawo mari sevanhu vakangokurawo vachitambudzika. If I had money, mutemo wainge uri wekuti if I had money, he had money. If I bought a car, panenge pasina kunzi motikari iyi ndiyani, kunyange vabereki vaitozviziva nehama kuti motikari yangu inenge iri motikari yaEvans, motikari yaEvans inenge iri motikari yangu. He would drive it too. Iye ainge aine mudzimai yake. He was a family man, but I should have known kuti zino irema rinosekerera ne warinenge risingadi. Deep down ndainge ndisingatozivi kuti Evans ainge ava kutorwadziwa nekalife kandainge ndava kurarama, because pandakazongotanga kulinka nemaboss of the bosses, upenyu hwangu hwakabva hwachizochinja. We were no longer on the same level and he could not reach my level inini kana kuri kunzi ndinenge ndisina kumubatsira. That was when he decided to destroy me instead. Then nerimwe gore apo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosaina a huge contract with a South African businessman, but mufesi wacho akaroora zvake mukadzi wemuno muSouth Africa, but iye anobva kuZimu, type yevanhu vaya vasingadi kuzivikanwa kuti ndeve kumusha. Saka boss G had linked me up, ndikatoenda kumaofisi kwemufesi uyu tikatonotaura. This was going to make me to be a multi-millionaire. I was going to leave tumwe tumadhiri, tuma small deals, and then I would enter a big league zvekuti ndinenge ndava kuziva kuti kunyange ndikasapanda, even if I do not hustle, company yangu inenge ichingorana. Dambudziko rakazoitika mukoma nderekudai, so ndakabva ndachizoudza Evans nezvedhiri iroro. Ndikamuudza thinking kuti since he was my brother who used to share with me mamwe madhiri ake, but this was a different deal. Kunyange chimoko chandainge ndichidanana nacho at that time, pandakamuudza kuti pane dhiri randiri kupusha, akabva anditi iwewe dai wambomira kuutsa vanhu, tanga wapusha dhiri racho, then kana waona kuti zvechokwadi dhiri racho razobudirira, then at least uzoudzako vanhu. Ndikati but I have to tell my friend kuitira kuti kana pakazodiwa mari, because painzi panokwanisa kuzodiwa mari yekuti mufesi wacho muridzi wecontract nditomupa mari yedrink. Saka ndaiitira kuti kana pakazonzi panodiwa mari, iye Evans ange achizongwavha nekusaidi, ininiwo ndichizongwavha nekusaidi, then tobva tachizobhadhara mufesi uya mari yedrink. And I never thought kuti he was also going to want me to get him in. Saka akabva ati boss T, mimika nyaya itoripo, you have to introduce me as quickly as possible kuna boss G musati masainiswa contract iri, nekuti kana mukagara masaina contract dzimwe nguva munokwanisa kuzotongondisiya behind. Ndikati no man, wait my guy, let me secure this deal first. But I had no idea kutoti ndichitomuudza kuti zvainge zvisingaite kuti ndingomhanya kutoenda kuna boss G ndotovaudza kutoti ndine munhu uyo wandiinaye, saka ndoda kutoti munge muchitomulinkawo up pane rimwe dhiri futi regasi, apa rimwe dhiri tisati tasila. Zvainge zvisingaite. Ndikamuudza kuti vanhu vane mari dzavo havatombofariri zvinhu zvakadaro, kuti muri pakati perimwe dhiri then iwe wava kuuya futi uruda kuti unge uchizoroverwa rimwe dhiri. Just let me secure this deal. Munhu akabva atondivenga. Ndiyeye akazongonditi vamwe vedu tinenge chitongozviudza kutoti titori neukama, but ukama panenge pasitomborina. You can never trust mutorwa, because unonyatsoona kuti mune mamwe madhiri unochitongosiwa. You don't want me to succeed, but hana kundiudza straight kuti you do not want me to succeed. Akangoti vamwe vanhu vanenge vachitongokumerura so that usambofa wakabudirira mukupenyu. He started moving differently, like tainge tisisiri vanhu vaya vekuti taingoenda tose kunzvimbo dzemafaro like we used to do. Ndaiti ndikamufonera kondeipi mufesi wangu, then aibva atongonditi nditongori bo zveweekend iyoyi, it is family time, apa tinenge tichifanira kuti tinge tichienda kunoona zvimoko zvedu. Like there was no more brotherhood kana friendship. I should have seen kuti he was planning something. The first time he borrowed money from me, handina kana kumbofunga nezvazvo, because tainge tiri vanhu vaingogara vachingokweretana mari at all the time. Akangonditi shamwari ndipowo mari because ndikuda 500 US, I will pay you back next week. Ndakamupa mari iya
something strange started happening. Ndaiti kana ndikamupa mari, he would disappear for a day or two, and apo paaizouya nemari iyoyo aiti kana akandipa mari ngoma upenyu hwaioma, even though ndaiva munhu anenge aine madhiri aanenge achitsikisa nekusaiti. Saka kuoma kweupenyu zvainge zvakatosiyana. Like now ndaikwanisa kutoomerwa neupenyu but ndichitokwanisa unotenga motikari cash same day, motikari kana yekuma 200-300, but upenyu yazoona kuti upenyu hauchafai, madhiri haasi kubhadhara, uri kungorarama, nekuti ukaita dhiri iri kaprofit kacho kanenge kari kashoma, dzimwe nguva katongori kaprofit kana ke15k. Apa upenyu hwaunenge uchirarama iwewe hunenge uri very expensive, zvekuti kwauri 15k iyoyo inenge itori kana 1.5, haina kana zvainokwanisa kukubatsira nazvo. And the guy ainge ava kusafarira kungogara ari padhuze neni. Ndikamudza kuti ndine dhiri randoda kuti ndinge ndichienda kunofaisa, aibva atongonudza kuti pane kwandinoda kuenda namadam this and this. Saka ainge aine rimwe gero rake uyo wandichati Blessing. One day Blessing akabva achizoti kwandiri, I need to warn you boss T, because pane zviri kuitika. Ndikamubvunza kuti warn me about what? Ainge ari very nervous. Akabva ati Evans, I think kuti pane zvaari kukuita, he is doing something zvandisingafarire, it can be dangerous. Every time I've realized kuti kana akakupai mari anobva achizoti paya pamunenge mafuratira maenda kwamunenge maenda, anobva achizobuditsa kamwe kamucheka aka kanogara mune imwe wallet yake yeblue. So and ainge aine wallet yeblue yaakatenga kuItaly, and I even asked him kuti asha wallet yeblue here, saka ndo mainge muchigara kamucheka kake kered. And akati he takes it everywhere, each and every time paanosunga mari iyoyo, he goes with it kuSenton kunogara imwe ng'anga yacho hamutomboifungidziri kuti ing'anga, but muzimba atori nemari dzake anongoita zvekung'anga. I never believed it, because aitova munhu anoenda kuchechi. Ndikatoti Blessing sha munhu iye wari kutaura naye ka dai waiziva kuti ndakabva naye kupi, he is my brother, he will never do something like that. Okay, when things start to go wrong, akanditi don't say kuti I did not warn you. Ipapo mukoma kutaura chokwadi, I should have listened to that girl, because what she was telling me, it was the truth. Ndakatongofungidzirawo kuti sezvo ndaimbopota ndichimupocha, maybe iye ainge ava kuda kutongogara ari mumagood books angu, so that ndinge ndichizoita permanent relationship, because aigara achingocomplaina kuti friend yangu ainge akamuvimbisa marriage but zvainge zvichiramba. Saka aindiona ndingori single, but ndainge ndisingatomborine zvake, zvaingovawo zvekungomupocha kana ndakadhakwa. I never wanted to believe Blessing kuti zvose zvaainge achindiudza chainge chiri chokwadi. Mukomana shi upenyu hunotongodhakwa overnight. My business collapsed overnight. Contract area, it was cancelled for no reason at all. My invoices tainge tatoendesa sezvo zvainge zviri zvinhu zvepachizivano kuti ndinge ndichikwanisa kuzohaya matracks, vainge vachifanira kuti vange vachindibhadhara in advance, because mari painge pasina, because paitodiwa mari yekuma 5 to 6 million so that I can start with the project yekuzoendesa gas racho from South Africa richienda kuZimbabwe. Saka paidiwa mari refu, saka vakanditi ndinovaitira an invoice, then within 12 days I was supposed to be paid on that invoice that I would have sent to them. Tobva tatotanga kutoshanda paya, but that contract was cancelled for no reason at all. Umwe mufesi akatotanga kutochimhanya zvekutoti izvozvizvi mukoma atori neimwe mari inotyisa, anogara ku4 ways. Mufesi iyeye akazoseterwa dhiri racho, kutongopiwa dhiri apa ainge agarawo ari munhu ainge aine twumari twake, but that business boosted him a lot zvekuzotanga kutogara ku4 ways. My cars, they started breaking down one by one. Ndakatanga kutengesa motikari dzangu dziya. Those women who used to chase me, kana usisina mari mukoma hakuna kana mukadzi anokuda, vose vaiwanzokuita ma 60-70 missed calls, munhu achingokufonera. They were now ignoring my calls. Ndini ndaitofona vachitodropa ma calls. Ndopa ndakanyatsokuona kuti iko zvino zvupenyu hwaoma, zvinhu zvazondidhakwira, ndainge ndisisina kana shamwari. Iyewo Evans wacho aiti kana ndikamufonera waingoona kutoti is blue ticking me silently. Ndaiti kana ndikamudza ma problems angu obva atongonditi zvinoita bo. Then I started feeling so sick. Ndaigara ndichingorota dzimwe hope dzinotyisa, ndichimhanyiswa, uye zvekare ndaiti kana ndamuka ndainzwa fatigue.
ndaenda kumadoctors, but the doctors would find nothing wrong. I started losing weight, dzimwe nguva ndaikosora ropa chairo, ende ndichitoona ndichimhanyiswa nezvipoko kuhope kwangu. That was when I knew kuti there was something that was not normal, because ndakazomurota Evans tainge takamira tiri pamba pedu, akabva ati ndikuda mari yangu nekuti iwe une chikwereti changu. Komana asvika ndakanyatsokusotwa zvekuti by the time pandakazobroka ndakasara ndisina kana anything, and iye aitoya kwandiri achitodhimanda dzimwe mari dziya dzaimbondipa mumadhiri. In 2019, that was when I gave in. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonoona vamwe sekuru vanoitawo zvekung'anga muno muPretoria. The moment that he saw me, akabva atongoti iwewe zvinhu zvako kuti zvinge zvichizogadzirisika zvichatokutorera makore nemakore. Ndikati what do you mean? Vakabva vanditi une friend yako uyo wawaigara uchipa mari, saka iye aiti kana akatora mari iyoyo aienda nayo kung'anga, saka mari iyi yaizoshandiswa as a sacrifice kuti ange achizokutorera zvose zvauinazvo. Ndakatanga kuchema kueredza misodzi ndichitanga kufunga kuti at that time amai vangu vairwara mukomanashi. Apa ndaitarisirawo kuti amai ndenge ndichivaunza kuno kuSouth Africa, munhu wekuti ndaikwanisa kuflya kuZimbabwe makuseni, then I would fly back kunoku kuSouth Africa later on in the evening. Ndichisvika kunoku then I would catch a flight ndotoenda kana kuUK ndichitonosila rimwe dhiri, zvazvokuti unenge uchingoshanda as a runner, but dzimwe nguva uchishandisa mari dzako ngobva wachizopiwa mari dzako nevanhu vaunenge uchishandira, mabig businessmen. Ndo mari yandainge ndiinayo, ndichibata mari yakawanda, asi ndainge ndava kutadza kukwidza amai vangu bhazi rekungoti vakwanise kungoya kuno kuSouth Africa ndikwanise kuenda navo kuchipatara chemahara vange vachikwanisa kunorapwa. Ndakabva ndatanga kuyeredza misodzi knowing kuti kana amai vakanzi vafa, nyangwe mari chaicho yokuti ndidzokere kumba ndinokwanisa kuishaya. Ndakavabvunza kuti zvainge zvichiita here kuti ndinge ndichiita a go back to sender. Zvainge zvisingaiti nekuda kwemushonga uyo wavakati ndiwo wandakashandisirwa nebest friend yangu neng'anga yake. Saka kune umwe muti uyo wavanoti omukanyakude, handizivi kuti nechishona mukoma unonzi kudii, but ng'anga yacho yakatondiratidza kuti uyo ndo mushonga uyo wavakashandisa. Saka muti iwoyo unowanzokudzvarwa mumapaki ende unowanzokudzvarwa munzvimbo yekuti munongoungana vanhu. Saka vakanditi mushonga wacho iwoyo kana ukatora makwati awo ukamaomesa wabva wachizomapisa, then wobva wachizotora mari yemunhu iyeye, kana kuri kunzi panzvimbo apo paanenge ari kana paine chakaipa chinenge chifanira kuti chinge chichizoitika, kunyange chichida kuitika kune umwe munhu, but chinobva chawana iye. Kunyange zvikanzi pane dhiri rinenge richida kuitwa, iye ndiye anongovharwa padhiri racho iroro kana kungokaruka wadzingwa basa. So ndo zvavakandiudza mukoma. Ndakavabvunza kuti zvino ndoita sei, vakabva vanditi ndichambozama kukupa mishonga. Vakandipa mishonga iyo yavakati ndinofanira kuti ndinge ndichizogeza nayo, asi kunyange ndakageza nayo mishonga iyoyo hazvina kana kumbogara zvakabatsira. I still refuse to believe kuti angandishandisira mishonga with everything that we had been through. Ndakabva ndachizoenda kune girlfriend yake ndikati Blessing sha ndiudze ndakasangana naye kutembisa, and now living with another man. Ndasangana naye kutembisa kuya ndikati Blessing, tell me the truth, Evans ndiye akandiroya here? Akamboramba akati kana no handizivi hangu. She then nodded akabva ati yes, iye aigara achiti iwewe hanzi wakamusaboteja nekuti wainge usingadi kuti ange achipiwa madhiri pamainge muchiwirirana naChinimbi. He said iwewe hapana paungazombopiwa madhiri kuti unge uchizoita mupfumi, iye ozosara angori murombo. Ndakarwadziwa ndikamubvunza kuti ko pari zvino aripi, haana kuda kundiudza. So I know kuti Evans anombopota achidzoka muno muSouth Africa, but ava nemari, but hazvisina hazvo basa mukoma. Zvakatoitika zvakaitika. I'm still trying to build my life again. Never trust anyone. Pari zvino ndinogara muDeep Sloot, ndiri munhu aimbopfekawo maVersace, maGucci, iwo zvino ndinototenda Mwari. Kana ndikatokwanisawo kutonhongawo chitisheti mumashop memumakula, upenyu hwakaoma handidi kukunyeperai. Ndaimbovawo munhu aitombofamba nemazi Mercedes Benz malatest, but now ndiri munhu wekuti ndinotongofambawo
netaxi kutofamba netsoka dzimwe nguva kusvika ndapinda muCBD. Ndaimborarawo mumahotel, dzimwe nguva kutobhuka mahotel marooms 2-3 because ndinenge ndiine vakadzi vakawanda, ndichiti kana ndikamborara neuyu ndoenda kune uyo. Kana ndikafunga nezvazvo miso dzinoita sekunge ichayerera pamatama. Upenyu imhindu pindu unoshanduka. Dai hangu ndakazviziva mari dzimwe dzandaige ndichibata, dzimwe dzandaibatiswa, ndingadai ndakainvesta, ndakavhurirawo hama dzangu tumabusiness, kunyange tumatakshop, kutaura kudai ndingadai ndiine vanondibatsira. But chandakazodzidza mukoma ndechekuti vanhu vazhinji vanongowirirana newe nekuda kwekuti unenge uine mari. Kana usisina mari, hapana kana anomboda kuwirirana newe. I know kuti kusaidi kwangu zvinhu zvakatodhakwa, but I did not write this confession just to cry about my life. I want to strengthen you mukoma, uye zvekare nevamwe vose panapa vari kutambudzika mulife. No matter how much you are struggling, even things are not working out, but make sure kuti you keep on working. And kune avo vanenge vachifairwa neupenyu, never trust anyone with your business and your money, not even your closest friend. I wish dai ndakateerera vamwe vanhu vaitondudza zvimwe kuda I would be rich, but mukoma kwandiri zvakatongodhakwa. To anyone who is reading my confession, please be careful on whom you trust. Not every friend is a good friend. Vamwe vacho vanenge vakatomirira mukana wekuti vange vachikudestroya, and when that happens, most of them vanobva vazotiza kuenda kure newe kusvika zvadhakwa. Kana zvazonaka dzimwe nguva vanokwanisa kuzodzoka zvekare mulife mako. Ndiyo confession yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi ndaimbovawo munhu aiva nemari, but now ndinogara mumukuku kuDeep Sloot. Hey.